Ostallos Siziba oye achishaina atora mashoko kuti aiwa musaona chitiko chatakaita tino donata aiwa the families evanhu the 78 vari musungwa sekunge chinhu chekutanga batatu zvijaira ndozvatiri that's what defines us sanapinda mashoko atagona Ostallos Siziba ndibva subscribe or like kutina all the bell kutinda pende pakanyora chiti we've been actively engaged with this matter since day one and are not quiet about it. Our welfare team has been in contact with the affected families, providing assistance and support. Our initial priority was ensuring the arrested individuals received adequate legal representation and medical attention, while also organizing support for their families. We have taken note of the concerns raised by Wopo Chimono and have alerted our welfare team to address them promptly. Ndomashikana tokwana Ostallos Siziba chiti aiwa vanhu vari kushamisika vachiona with the great deed yatakaita yekunodonata mafamilies at the 78 vari musungwa. Vanhu vachiti aiwa ndoyakaita iri priority yedu yekutanga kuti vanhu ava tione mafamilies ava vari kugara zvakanaka here. Number two, tinoona kuti vari kuwana medical attention yakanaka isu zvamunoota. Aiwa pane vamwe vaichengetwa musungwa nemakumbo akavhunika nemaoko. Aiti aiwa tichava responsible nazvo. Nyange Wopo Chimono muzvara nezvaro akataura achiti aiwa da kuona the authentic citizen quality angle change ichahelpa vanhu vari musungwa. Ndo zvakabva zvatongoitika tichiona aiwa vana chamisa vachienda kumafamilies avo vachitonovapa aiwa vachitonovapa maaid. Tudze mafunguro enyu pinai kume section yevedu muti kudii pamusoro mashoko ake. Sando subscribe or like.